31 March 2025 total shutdown. Sanabina mashoko ationa panapa vanhu panguva ino pane maposters, a number of posters ari kufamba vanhu vachitaura mashoko achiti they want to stop the regime, the rule yemutungamiri wenyika pamwe chete neterm extension panguva ino mugore rino 2025. Sanabina mashoko anobuda nyorwa panapa dodwa subscribe like what on the bell like kuti muna paindo ya good free matadi x anobuda achiposta this picture amukuna rikanzi 31 March 2025 total shutdown. Yodzika kuzasi chinzi it must go, no constitutional amendment and no to 23rd agenda. Tipinda panapa anoya nyora achiti number 1 ZANU-PF must go, number 2 no to constitutional amendment, and number 3 transitional authority should take over the country and follow a people-driven post-ZANU-PF reconstruction and reconciliation plan whose views are being collected by ZZPP is mandated by the people. Ndo mashoko ari kuda chitogwa panapa novakomana vana Godfrey Matado vachiti aiwa muna March aiwa kuchange chakakala kuchange kuchipisa vachiti vada kuita total shutdown. Kana vakomana vakaramba vari pamajenda avo vari kutaura kuda kuramba vachiita unconstitutional amendments, panapa vari kuva vachiti 31 March we are going to cause a total shutdown. Vari kuvapa a time frame yatikuna kubva now kusvika pana 31 March vari kufanira kubvisa aiwa the 23rd agenda yavari kuda pamwe chete nekuamenda the constitution. Mashoko tiri kuona panguva ino tichiona aiwa these flyers achitenderera vanhu vari kunyatsa kuona kuti panguva ino the rift panguva ino even the leader wenyika yeZimbabwe panguva ino asina kugadzikana uye nemaplans akanga ainawo last year vachinopinda new year akuona kuti zvese aiwa zvairova ups and down. Tunze mafungiro enyu noti pamusoro pechiitwe ichi pinda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.